pane video rashoka vanhu ravhundutsa vanhu notendera pasocial media sezvamuri kuona mapictures muri eZimbabwe akumbodyi rinopisa muna August. Aiwa sezvamuosa kuti aiwa August ka anozikanwa kuti ndo mwedzi wemagamba takutizozviona manje chokwadi chakubuda sanapinda mumashoko abuda chinyongwa noti subscribe like turn on the bell icon. Pane video otendera pasocial media sezvamuri kuona video inonga uchinzi Zimbabwe police training to deal with SADC protest. Tiri kuona kuti muvidhio umu tinoona kuti aiwa mapurisa kana kuti timu reRiot reZRP aiwa vari kutrainiwa aiwa tinyatsokuona kuti mamassive training ari kuitiwa vanhu. Video iri kutendera pasocial media zvinzi aiwa the regime from the government iri kutraina mapurisa kuti aiwa vagohandla aiwa mathugs ese akada kudisrupt the upcoming SADC summit. At the same time ndopatoona vana kazembe kazembe vanenge vatora masviko kuti aiwa vakomana musamboita mistake yekupinda mumastreets but kuona vakomana opposition aiwa vanenge vachitora masviko kuti aiwa ndopatine hope yedu kuti aiwa tichaadresa maissues edu kana maconcerns edu paSADC vanenge varipo toodzawo maissues edu. At the same time ndopatiri kuona kuti mutungamiri wenyika ari kukanda macrackdown achiti handitombodi kana kutombonzwa kuti vanhu vada kudisrupta peace munyika yangu munyika yeZimbabwe. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii noda kuti aiwa apa unyatsokuona kuti vanhu ava vari kunyatso kutraina zviri very very effective zvokuti kana uriwo kada kuita mafanizi aiwa unokwara. Botudzai mafungiro enyu notiri kunzwa mamwe mashoko vanhu vachiti aiwa the government inotoziva kuti they cannot shoot people during eyes eSADC. Botudzai mafungiro enyu pena comment section medu musanga subscribe like turn on the bell.